Kutamira nemufaro muZimbabwe pano paZesty News pano pachange tichimhanya nemanews updates ezvakasiyana-siyana zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana vari munyanya kusubscribe mahara kutena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe manews updates uchange uchingozvionera pamhino sefoja. So muri Zimbabwe ndisingade kuwesta nguva yenyu zvakanyanyisa. Ndachikumbira kuti muone video raHoly 10 kurohwa kwaakaitwa nezuro pastage. Sekuona kwamungoita pascreen penyu ari kupopota achiti muridzi webhama. Sure, ini muridzi webhama kurohwa. So muri Zimbabwe ndachikumbira kuti zvanofunga mucomment section below. Kana usati wasubscribe, this is your chance yekuti usubscribe wosumudzira Zesty News kuitira kuti painodzoka nemamwe manews updates uchange uchingozvionera ese pamhino sefoja. So muri Zimbabwe mukomana akatemwa ari pastage ndobva adzoka achiti hamuna zvamunondiita. Akudai kuimba ndobva wamutemazve. So ndachikumbira kuti utaure zvanofunga mucomment section below. And please save a video kuti mushare nevamwe vaone chiitiko ichi kunyadziswa kwakaitwa mujaya nezuro. So sad. So ndachikumbira muone mavideo aya. Ndaya ndakamabatanidza ndada kuti mungoona zvese zvakaitika. This time hatina kuuya navari mashorts, tauya nayo akakwana. Enjoy the video guys, and please don't forget to tell us zvamunofunga mucomment section below, and mostly subscribe. Vatotitema bro, muridzi wealbum vatomutema. Boys makwanza kuguka mangwana munyepereka achadza ndiri kunzwa izvezvi pachapisa ende pacharohwa vanhu pachasungwa vanhu pachafa vanhu. Iwe munopenga here inini mina ndikandapa tei vaumana isai mabhiyazi angu mota tibaye pati